Hello everyone, salbonani salbonani, ibizo lami ngu DJ Spark Zimbabwe, njipa chifitifiti chile health, chifitifiti sinama side effects, chatunuona nyadza kasiya na siya na zizenge zichitika. Nasi DJ Spark Zimbabwe Domboshava, kwa yunga njimbo soka nambu nimbo visitor wangu pa Domboshava, nuzwa di Spark Zimbabwe Faro Nature, nimbo ruwa angu chila hondi changu, nijibu jishangu wali changu chandina ajo so, chakua atiza ipambiri pa mchachuona. Mune yanda zvinhu. So pana pandikona guys vanokaita tumapato pato. Pana vanhu vari kuita zvekuimba, vari kurovana tumavideo twavo. Vasvika ipapo munhu nambo kuratidzai. Then ndo naina kune team inaona kuita zvekuacta kunoko. Ndimboti iku zvifambiso sei. Vari kugadzira movie raunonzi chino. Pese patinenge tiri DJ Sparks vanongoita zvinhu. Mufana wangu yakunoko. Okay, mkom. You and you, mfana. Right, I'll go to the blazing. Panel to produce in Pajinim, and I'll go to the Pajinim of my bone. But if for no Adam Bonet, Borussia, which runs the room. Hello, hello. She's single and says she's going to be on a truck. I'm married. You seem wishy. Can I bangle and Mariake boys? Jay's facts. I'm a man and Mariake boys. I'm going to battle. I don't know anyone. I'm going to battle. Did you talk about that? Okay. And guys, one of this view. Mukona pano pakaita waita pano pano zvumigera ndo patene pa jinimbi po. Mane botsa kupa zuma. Dipi kanda asika. Right apo pakaita waita apo. Apo. Ndo patene pa jinimbi wa. So now guys, ndakunosvika pano team yanga ichikudzaita zvekuimba here kwanda kuti se kwanda ko ma mawaswa. Wawa buda, wawuya neiko Wawunza munana ere, wawunza mufaro ere Kana wawunza kuchema Nawasua, wawa buda, wawuya neiko Wawunza munana ere, wawunza mufaro ere Kana wawunza kuchema Yambutse mere andidi kurara manemi sotsi miri kunoyerera uchine mukaka kunda mamwe masuva ndakadzwa kuti suva nerimwe rine zvaro saka nasi wandigire iwa wavuya neiko naiwa suva pawabuda wauya neiko Wawunza munana ere, wawunza mufaro ere Wawunza munana ere, wawunza mufaro ere Kana wawunza kuchema Wawunza mufaro nimbundire, handini kusari la mashure Kinoda kurara mazia kufata kazi la ambaka Bisaka mepoke tsaona, dikangane na manda kaona Fok Shinita kura ni sadona Wunza mufaro ni mundire Anjiti kusarira mashure Kinona kurara mashe kufanda kashira ambakare Bisa kame poke tsaona Nikangano nyama nyakaona Tata ure wani nejishona Shinita kura ni sadona Naiwasua Pawabuda Wauya neiko Wawunza munana ere, wawunza mufaro ere, kana wawunza kushema. Nawasua, pawabuda, wawuya neiko. Wawunza munana ere, wawunza mufaro ere, kana wawunza kushema. Mangwanani. Masigati kana maneru nama yako ine wawunza munana ere wawunza mufaro ere kana wawunza kuchema na iwe suwa po big tune. Zinovunga murungu zvinoti panapa holy pa talent. So guys, what are mufana ngodza muri Zimbabwe kuti munonzana king? Ini ndonzi 1000 the guy kana kuti chigai chine dumbu.
Yeah, man. Chidafu chinetenga chikafu. Chidamasuru ndetse manafu. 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 Ndine YouTube channel yangu yekanzi Thousand The Guy. Then pa Facebook I use Thousand The Guy again. Yeah, man. Even on Instagram you can find me. Alright, guys. Ndifunga murukungunzo kuti Thousand The Guy. Anowanika pa platforms esa pa social media. Kamhenge mudaro muchazotsvaga music yake imwe muona kumutsvaga pa YouTube, pa Facebook, pa chi munobatika ndika mudaro. Yeah, man. Awa, blessed. King one. This is Tennis League on the mix. T-E-I-C-Y. It's Boy Fresh on the track. I was 4 years old when I met a heart of gold. In mind at the home, dietary seed to be with you, girl. Ever since I met you, I never wanna lose you. From what the code.